Mastreets social media mandinotsora ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa ndinayo nyaya ndoda ndinge ndiri ndinokuzivisai. Nyaya yandakamboita yemuchinda uya wandasangana naye kumusika wembare anobva kuEpworth anonzi iye Severino kana kuti baba Evelyn anditi so chiteera kana uri munyowani usati wasubscribe wotena on your notification bell kuitira pega pega patinowinza nyaya dzichipisa pega pega patino uploada mavideos ayo you'll be notified. Also don't forget to like and follow our Facebook page rakanzi Saint TV anditi ndichita zviri kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint. Ndichiti many thanks kune vese vakasapota basa riri panapa anditi vese vakasponsor many thanks to you. So nhasi tiri kuda kuti tiende nezvipo zvamakamupa. Tine a brand new uche nestock yekuti anotangawo katakshop kake anditi Faro wa Jehova, ndiro simba redu, toimba, tofara. Faro wa Jehova, ndiro simba redu, toimba, tofara. Faro wa Jehova, ndiro simba redu, toimba, tofara. Faro wa Jehova, ndiro simba redu. Nhasi tiri kuno kuEpworth muno muguta reHarare anditi kudombo raMwari. Ndofunga mese muchiri kuziva nyaya yemurume anonzi iye baba Evelyn anditi wandakasangana naye musika wembare. Aiwa makadi zvenyu mukoma? Tiri nani. Nhasi havasi vega, nhasi maiguru aripo. Maiguru makadi henyu? Tiri nani. So nhasi tati tidzoke tizokuonai mukoma. Uri sei upenyu nemuri? Anditi aiwa tinotenda. So nhasi ndofunga patikambosangana paipai takavimbisa kuti tichazouya kuzokuonai. So nhasi tatirega tisvike tizokuonai. Chokwadi. So tine vatitumawo vane zvavatituma nazvo vakati endai munoona hama yedu mutisvitsirewo zvipo zvedu. Anditi aiwa tinotenda. Ameno kuti mungada kuti kudii kune avo vatituma kunyange musati maona henyu kuti tinei. Mungada kuti kudii kune avo vatituma? Anditi aiwa tinotenda. Maiguru ameno kuti mungada kuti kudiwo tero musati maona zvatinazvo. Aiwa totenda kuti metabasa. Aiwa tinotenda. All right. So iye zvino hande tinoona kuti ndezvipi zvipo zvatatumwa nazvo nefamily yeSaint TV. Hande munozvionera.
kutendwa zvinofadza handiti takishopu yatotanga maiguru handiti aiwa tinotenda farira zvangu makumbo ini mamupawo makumbo vanhu vaMwari mamupawo makumbo Mwari verugare vakuitirei zvakanaka tinotenda Mwari tisitsiro shokoti tafara kunyanya pamakumbo chokwadi makumbo aimutambudza izvo zvakatadza kana kuenda nochema baba wake nekushaya kuti ofambo sei zvinorwadza gosa racho ndirori maiguru gosa sikamunoti kudii kunewe chavo anoitendera kuti vanhu vanoita basa chaizvo natiyamo handizvozvo tichida kutenda mhuri yeSNTV avo vanobatirana nesu nguva dzose vanopatina nesu nguva dzose zvikuru sei patine tiine tawirwa nedambudziko seriri aiwa imi munowanikwa muri munouya mobatsira kuti basa rireruke handiti ndichiti special thanks kuna Mrs. Banda kuna Phyllis Ganyire special thanks kuna Anonymous naAnonymous uyo akawanikwa anotipa wheelchair inyowane handiti thank you very much vese vane kutambanudza ruoko kwavakaita vese vanosapota nekushare mavideos edu vese vanosapota nekulike aiwa god bless you aiwa panguva ino tichida kungokutendai nekuti pasina imimi basa iri harigone kuendeka aiwa inzwai kutendwa kwese kwamuri kudzimba dzenyu hama dzangu. May the good Lord bless you all. From Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle, the SNTV crew, for not cheat much love.